nhasi kuti wachadzoka here mwanangu? Iwe wakangozviona mabudiro akaita dhidhi vako. Kubva ipapo baba vako vabva vakuita zvachosa hameno kuti varipi izvezvi kuti uti varugara pai. Izvezvi takagara pagedhe pano mwanangu. Tinorarama kusvika rini takagara pano. Dhedhi vako kana kumbofona vasati vambondifonera mwanangu. Todini? Mama, isi toda kutonzwawo kwamuri. Kokugara pageti kwakanaka here nhasi. Shikai asikana. Biula mwanangu. Chimbosumuka mama vagare apa. Shuwa sumuka bi. Makadiko naye maibongozozo. Tiripo mama, makadini kwevedu we. Tinofara isi makagara pageti kwakanaka here. Munhu waMwari. Pane nyaya munhu waMwari. Nyaya iri kone maibongozozo. Munhu waMwari. Munoziva kuti nezuro daida kutouya mufunge pano asi ndakazongobatwawo nemadzimai murodhumu kwakuita nyaya kunze kwakabva kwadoka ndikati aiweregei ndichidzokera kumba ndinozoya mangwana kwakachena ndiyozoona saura wangu kama ibongozozo ndinzwa kuti kokumba kuri seiko. Zviri kupiko vasawira. Asi ndabona mabasa akadaro. Zvandakaitirwa nemukomana akauya pano. Yeude kuda machechi munhu waMwari. Wakaitwa sei kudai? Takasiyirwa zvikwambo mumba. Zvikwambo? Musadaro imi maibongozozo. Hamusi kugarika umu. Ndakaiona mai mwana mumba. Mumba vasikana kungosiwa mai mwana. Nemukomana anonzi Jabi. Asi ndabona mashura akadaro mai mwana. Pane munhu ari kufona matiyana. Right. Sorry baba mwana naasikana. Hello Daddy. Madam, muri sei? Hello. Makadi. No, kuno kuri bocha izvo. Kubva zvamakati siya Daddy. Takabva tatongobuda ndobva taenda panze kundogara. Mumba amuchagariki saka takugara panze pegedhi. Ndopata kugara baba womwana. Ndikutongoya kuzongokutorai kumba ikoko because pekugara ball. Baba womwana matichi. It's all sorted manje, don't worry madam. Matichi. Ndikutongoya kuzongokutorai kumba ikoko because pekugara ball. Shuwa mwanangu anga kusurikirwa Daddy shuwa. Taurai naye munzo kuti mupenyu Daddy. Ndafara zvisingambobviri Daddy. Iwe ngani mwanangu taura na Daddy? Hello Daddy. Hello. Mukuuya rini? Ini ndiri kusvika kumba ikoko mangwana. Daddy. Kana madaro mune magona tokone masvika hanzi. Batsirana namama kugadzirira kubva ipapo takuda kuenda pari right pasina nyaya dzezvikwambo zvedzi. Hatatowa pari right manje. Izvo zvikwambo izvi zvobva zvatongosara ikoko takutenda hedu pamba pedu patinogara takasununguka zvakanaka mwanangu. Aiwa ndaronga ndatopedza. Sipo here baba nai mama ibongozozo. Nekuti zvikutoradza songe munhu anga akabuda nekuda kwezvikwambo asi ndiyo nyaya yezvikwambo iyoyo. Vanga vasipo vasawira. Vanga vakabuda kane nyaya izvozvi zvinhu zvanetsa mumba masikana. Maigarika here naye asawira. Nenyaya yezvikwambo izvozvi. Imi munhu anenge apererwa murume mukuru anopererwa muvhunge. Pavafona apa vasawira. Aiwa kana vati vakuyaga. Vachidakuya. Aiwa ngavauye zvezvo. Vacho ndazosvika zvimwe. Munosvika rini kwamakagara mageta? Ndafara ndavasikana ndavafona. Aiwa ngavauye. Avapenyu mufunge ndafunga kuti vakafa. Aiwa ngavauye nekuti sisi takatokone makagara mageta mai mwana. Nyaya hadzitanika kufamba. Nekuti ini kutoya kwataita pano ndatouya ndatoudzwa kuti mwana ndafara. Ende mukadzi anonzwisisa. Zvandanga ndichimuudza zvese kubva atongoti aiwa baba mwana ndizvozvo. Unoziva kuwana mudzimai akadaro chikomborero chihombe chamunenge makaitirwa naMwari. Munofana kutomubatisisa zvakanaka. Ichokwadi ichocho. Mubata sezai ende mukadaro manje chero Mwari vari kudenga vanokuitirewo zvakanaka. Ichokwadi sewangu ndinonzwa kunyara shamwari. Ndinombomunyepera ndichimboita chitsotsi. Ini ndinonyatsa kunzwa kubatikana kunyara chaiko but anongoramba achingobvuma zvandiringa ndamuudza. Murambe muine kakuwirirana kenyu kamakagara muchiita kubva kare. Munonyatsoona kuti kana life yenyu inotamba no. Chokwadi.
kuri sese no kwakanaka chaizvo handitika uko kwanga kuri sei kuchechi nhasi chechi kwanga kuri bhozo kuti shuwa kwanga kuri bhozo vauya here kuma1 havasi kumira havasi kumira ma1 havacharegedzi ei zviri kutofaya shuwa zviri kutoita kupapi pacho vanotadza nei havambotadze havambotadze aiwa kana vachidaro zvakanaka zvakanaka zviri kutoita pfuurira mberi nebasa tiri kutopfuurira ndokwandiri kutobva aiwa basa ngarirove ndiri kutobva pabasa basa ngarirove kuti pire katinzwe kuti wakazoita seiko nenhau dzedu mapreparations ecrusade crusade exactly iwaya ndafamba wafamberi ndakataura neana mai andamarika ndakataura neana mai vamwe vari kuti ivo vari free vanoda kuti vauye ndozovatraina kudonha nemadhimoni ya vamwe ndozovatraina kuuya nezvikwambo kwozoti vamwe ndozovatraina kugara muwheelchair vamwe ndoda kuvatraina kuita kunge vari paralyzed miri wese kwakuchizochiti musi iwoyo manje kusimudza munhu kawani simba richioneka kawani saka patraining apa ndinozvifambisa sei because inasa ndazviita kaizvi ndimagaramo kawo aiwa hazvinetse zvetraining hazvinetse iwewe kana kuda kuti tiiteka ndogona kuuya kana kuti ndakabatikana ndogona kutuma elder vangu woita se wouya vaita se woita metsi dzacho because ndo anotraina chi timu inini ndikuzongoudzwa chete nenda kuzongoita because aonekana dzimwe nguva ndinongoti nemusoro so vanhu vese vachienda one side chinongedzera so vanhu vachienda one side ndakazoona mamusi wakuita negumbo aiwa gumbo chairo zvokuti uenda ndakaona wakadai ndikuona vanhu vese ikoko but haisi nyaya yekuti inonetsa ava madhimoni ayanetse bhuzi munhu anongoita kunge adonha pachiumburuka manje yandiri kufunga ndida kutamba manje kaapaka ndoda kuita isati yamboonekwa vari pamawheelchair vaenda kungosvika ndinongodai nebhutsu inobva ti kwako akatobvuma kuti vari kuuya kutraining ndakatovapa dheti ratovapo zvese zvapo vese vanoda kupretenda kuita kunge vane madhimoni varoyi nevanenge vane zvikwambo vese vakabvuma kuti vari kuuya but mari manje ndakangoti ndinovapa 50-50 pamunhu $50 pamunhu yakatonaka plus unonge wagadzira zita toda kuita zvinhu sazvamboonekwa zvinyowani chaizvo zvitsva chaizvo saka pari bhosha mari but inini handikuona kwandakuenda uku ndakazochinja pekugara wakazochinja pekugara pepe ndakachinja paya ndakatozofonera madhamu ndichitori paipe patakangobva pameeting mweyaya ndikavati inini kwekwe kuzvikambo zvezveka ngazvichisara ikoko kumba ikoko ndakatozotuma vakomana kuti vaende vanotakura midziyo yese namadhamu zvikwambo zvezvitozvisiya ikoko saka izvozvi tatova kune imwe imba kwatakutogara saka pasefika sefi saka ndichazokufonera chama iri bho ndopa ndichakupa house number pandiri pa rega ndimbomhanya pane chimeeting chandoda kutomboenda neniwo rega ndisvike kumba ndabva kuseni sandasvika handitika aiwa akawani iri bho sharp